Jesu, kumuda wira kwazvo, kuzorora pachitsidzo, nekuti wakadaro. Jesu, Jesu, ndasimbira, ndakabatsirwa naye. Jesu, Jesu, anondipa mwoyo kusimbirazve. Okunaka kuda Jesu, ndachena neroparo, ndapona nekurawira kuna Muponesiyo. Jesu, Jesu, ndasimbira, ndakabatsirwa naye. Jesu, Jesu, anondipa mwoyo kusimbirazve. Unde zvakanaka kwazvo kusimbira kwaJesu, kugashira kuna iye rufaro neupenyu. Jesu, Jesu, ndasimbira, ndakabatsirwa naye. Jesu, Jesu, anondipa mwoyo kusimbirazve. Ndinofara ndakadzidza kusimbira kunemwi, ndinoziva ndichagara pamwe nemwi narini. Jesu, Jesu, ndasimbira, ndakabatsirwa naye. Jesu, Jesu, anondipa mwoyo kusimbirazve. Jesu, Jesu, ndasimbira, ndakabatsirwa naye. Jesu, Jesu, anondipa mwoyo kusimbirazve. Muponesi ati hauna masimba, ringa unamate, ndinokupa zvese. Jesu mununuri, zvese ndezvake, zvitema zvakatsvuka zvachena sechero. Tenzi, Tenzi, ndazoona mune simba rese, munobvisa hosha nemoyo wedombo. Jesu mununuri, zvese ndezvake, zvitema zvakatsvuka zvachena sechero. Handina kunaka kungadiwa tsitsi, nguo yangu ndageza muropa renyenye. Jesu mununuri, zvese ndezvake, zvitema zvakatsvuka. zvakatsvuka, zvachena sechero. Pachigaro chenyu ndichamira nemi, ndichaisa zvese pamakumbo ake. Jesu mununuri, zvese ndezvake, zvitema zvakatsvuka, zvachena sechero. Jesu mununuri, zvese ndezvake, zvitema zvakatsvuka, zvachena sechero. Kwazivai vana vaMwari, ndokwazisai mose muzita raJesu, amen. Mufaro wangu kusangana nemi muzuva ranhasi pakudzidzwa kweshoko raMwari. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakukomborerei mose nenguva yamatora kuti muteerere shoko raMwari. Tichadzidza kubva mubhuku raMark, Mark chapter 14 verse ndera 8. Inoti iro Bhaibheri, She hath done what she could. She is come aforehand to anoint my body to the burying. Aita paanogona napo. Agara azodzera muviri wangu kuvigwa kwangu. NdiJesu ari kutaura nevadzidzi vake. Jesu anosvika mumba maSimoni paBhetani. Asvika akagara pakudya Jesu. Panouya mukadzi kuna Jesu ane chinu chaabhastera changa chine chizoro chenadho. Moziva kuti mapefyumu atioshandisa mazuva ano unongoudzwa kuti inivia, zita rechigaba chacho hauudzwi, asi unoudzwa content yezvinhu zviri mukati chete. Saka the fact yekuti perfume iyi pari kuseparetwa chigaba chozvimiririra, zviri mukati zvozvimiririra, zvoreva kukosha kweperfume iyi. Chigaba chiri choga chinu chaabhastera chaa chakakosha, chinototumidzwa kubva kuzita reguta rekuEgypt. Ndokwazvaitogadzigwa kuEgypt zvigaba izvi. Kana zvagadzigwa zvochindotengwa ikoko, vanogadzira mafuta vochizoisa mafuta. Saka chigaba chiri choga, handimi mukapedza kufafaidza perfume munorasa zvigaba, but uyo aitoti apedza kushandisa perfume otora chigaba chiya otondochitengesa futi oita mari nacho. Saka chaa chiri chigaba chakakosha. Saka chanziko anga ane chinu chaabhastera nechizoro chenadho. Vanotaura pamusoro pefyumu yemhando yenadho vanotiwo pefyumu iyi yaa yakakosha zvekuti yaiwanikwa pakamuti kanowanikwa kuIndia kanonziko kane mudzi wakareba unoenda pasi pasi. Saka kamudzi katetetete kaya ndo kanozotogwa kogadziriswa pefyumu iyi. Saka haisi pefyumu yekuti waingondoiwana pose pose, aa, yakanga iri pefyumu inokosha, ndo yakatogwa ikandozodzwa tsoka dzaJesu iyoyo. Saka mukadzi uyu futi kuti muone kukosha kwepefyumu iyi, mukadzi wekuzodza Jesu nemafuta uyu ndiye uya aive chifeve. Saka pefyumu iyi yaive yekuita sei? Yaive yekuti kana akuenda kubasa manheru ombofafaidzira mbichana, varume vasina kudzingiswa pavanohwa kahwema kepefyumu iyi automatically anotongocheuka oti pane zviripo panapa. Vaitokundikana kukunda muedzo uyu wekunhuwirira kwepefyumu chete. Saka ndiyo yavanotora mai ava ndobva vazodza tsoka dzaJesu. Vakaita chinhu chikuru mai ava. Yakanga isiri pefyumu isandi kana tikambofafaidza murodhi munombotanga mabvunzana, nhai vasikana, iri kunatsohwikwa here pefyumu yangu yandafafaidza? Aa, yanga iri kuti ukaifafaidza yaivhara imba yose. Ukafafaidza nhasi, hembe yaigara mazuva nemazuva ichinhuhwirira perfume iyi. Ndo yakatogwa ikandozodzwa Jesu perfume iyi. Ndinoona mukadzi uyu anoisa value pana Jesu. Chimbozvitarisa iwe paunopa. Do you give your best pane zvaunazvo? Mukadzi uyu anopa the best perfume ever yakanga iripo pamazuva iwawo. Isu kana tawana mukana wekuinda kundopa Jesu, tinopa here the best that we have? Handi zvegumi nezvipo tinotozouyisa tapedza. Watanga waita bhajeti, wapedza kuona kuti yefizi yemwana ndabhadhara, ukaona kuti rendi ndabhadhara, wapedza kuona rendi ndabhadhara, ukaona kuti mamedical aid wabhadhara, wapedza kuona kuti funeral policy yako waibhadhara, ndo paunozoti kamari kaya kasara ndochikafambisa sei. Wozama kubhalansisa chegumi nechipo pachenji yasara. Asi mukadzi uyu anopa the best perfume yakanga iripo pamazuva iwawo. Kana mawana mukana wekupa kuchechi, munopa here the best? Kukanzi pane zuva kuchechi revanhu vanotambura, handi munotoenda mondoti, "Mwanangu, ko hembe yausasakwani ndeipi? Unganidza dzose dzausasakwani, uye nadzo timboona kana pane dzinoda kusonwa, titange tadzisona tisati taendesa." Zvaa zvakadiniwo kuti pazuva ratichazouyawo rekubetsera vanotambura, momboendawo muchitoro, mondotengawo zvinyowani zvichine value, mondozvipa kumunhu? Vanhu vazhinji hatisi kuisa value pazvinhu zvaMwari. Makamboona here nguva dzamunosvika kubasa, 5 minutes to nguva dzekutanga basa mei masvika? But tarisa muchechi, unotozosvika muchechi ka Sabbath school inenge yapfuura, tava kuma2, divine service, ndo pamunozotanga kupinda muchechi. Asi pane zvenyu munobata nguva. Ngatidzidzei, vana vaMwari, semukadzi uyu, kuisa value pazvinhu zvaMwari. Chinondinakidza nemukadzi uyu, azodza Jesu nemafuta. Ende vakadzi ava vava vasingatendedzewi kuti vaonekwe nevarume vhudzi ravo rakashama vari padare revarume, but anosunungura musodzi wake, musoro wake, ndobva abvisa vhudzi rake, akatanga ageza tsoka dzaJesu nemisodzi. Hakuti chainetsa, chainetsa mukadzi uyu upenyu hwake hwaairarama kumasure. Akati asvika pana Jesu, upenyu hwake hukamutambudza hwaakararama kumasure. Akachema, akazodza, akageza tsoka dzaJesu nemisodzi, ndobva apukuta nevhudzi rake, kunyange akanga asingafaniri kubvura vhudzi rake pane varume. But vanhu varipo, Luke achinyora pana chapter 7 anotiwo vaFarisi vanga varipo vanoti, "Ko uyu muprofita wechokwadi here, murume anonzi Jesu? Dei ari muprofita wechokwadi, waifanira kuona kuti mukadzi uyu mutadzi, waifanira kuona kuti mutadzi. Saka ari kubvumirei kuzodzwa tsoka dzake nemutadzi? Nemhaka yei ari kugamuchira mutadzi?" Moziva kuti chero ukazama zvakadii, munhu akatoti kana atendeuka akauya muchechi, anga ambori mbavha, unotoona vanhu vose vachidhonzera mabhegi avo pasaidi kuti, Uyu aimboba, sa anogona kunge auya hake kuzoba kuno." Saka chero munhu atendeuka, vashoma vanhu tinogamuchira kutendeuka kwemunhu, but tinotoona senge zvaaimboita zvakashata kunze uko aakuda kuzoitira manje zvakashata zvake muchechi. Aimboitira upombwe kunze, aakuda kuzoitira mupombwe muchechi. Hakusi kuti ari kuda kuzoitira kuchechi. Watendeuka, wadzoka patsoka dzaJesu. Vanhu vanovhiringana nemukadzi uyu, vanototi, "Aiwa, Jesu, Jesu, aiwa, zvaitwa nemukadzi uyu zviri wrong. Dei hedu tatengesa, tapedza kutengesa tawana mari yakawanda, tafidha varombo." Zvoita kunge vaida kufidha varombo vaive muBhetani. Izvo vaitira havo kuti homwe dzavo vana Judhasi vawane kuisa mari mukati. But Jesu anozovapindura kuti, "Varume, varume, mava kurashika." Vhesi ndera 8 yoti, "Mukadzi uyu waita chinhu chakanaka. Wagara azodzera muviri wangu kuvigwa kwangu." Munhu asati avigwa, chatinoziva tose, Anotanga agezwa mutumbi wake. Kana agezwa ozodzwa nemafuta, vanhu vochizoita body viewing, munhu ondochengetwa. Saka mukadzi uyu akaita process yosei? Nekuti akageza tsoka dzake nemisodzi, saka wakageza mutumbi wake. Apedza kudero ndobva amuzora neperfume inodhura, saka wakazodza muviri wake. Saka Jesu unozondofa. Afa Jesu unovigwa. Taapana chapter 16 verse 1 kusvika pana 3 yaMark. Mark ukaiverenga zvakanaka, kunozonziko Sabata yakati yapfuura, vana Mariya Magadhalini naMariya mai vaJesu naSalome vakagadzira zvinonhuhwira zvavo. Vagadzira zvinonhuhwira, vaizvigadzira kuti vaende kundozodza mutumbi waJesu. But pavanosvika paguva vachinetsana, ndiani uchatikungurusira ibwe? Vanowana ibwe rakungurusa, ibwe rabviswa, Jesu wamuka kuvakafa. Verse 6 anotoudzwa kuti aiwa, uyu Jesu wamuri kutsvaka weNazareta haasisipo pano, anga akarovegwa pamuchinjikwa akavigwa, wamuka. Muri kuona here vana vaMwari kuti vakadzi ava vakazama kuzodza Jesu nemafuta afa, asi vakatadza kumuzodza? Zvekuti dei Jesu asina kuzodzwa nemukadzi uya weBhetaniya, dei Jesu asina kuzodzwa muviri wake pakuvigwa kake. Saka idzi nyaya mbiri dzotibatanidzira kuti kudii? Pane zvinhu zvaunogona kuitira munhu achiri mupenyu zvausingagoni kuzomuitira kana afa. Jesu ari kutotaura kuti mukadzi uyu wagona, waita chinhu chakanaka, wagara azodzera muviri wangu kuvigwa kwangu. Ndobva Jesu avigwa. Vazama kumuzodza vana mai vake, kumuzodza muviri wake, ndobva vakatadza. Saka iwe, ndosaka muimbi uya wenyika akaimba akati, "Don't scatter the roses after I have gone." Kana uchida kuitira munhu, muitire achiri mupenyu, nekuti kana afa pane zvausingazogoni kumuitira. Hamusi kuona here vana vaMwari zviri kuitika? Handei kumakuva izvezvi izvi. Chero denda ndiri murombo akadii, ndisina hama neshamwari padhuze, vangondiviga ivavo vanotondotenga maruva, vouya voisa paguva. But the same munhu ari kuisigwa maruva paguva yeye, hapana kana munhu kana one akambomupawo maruva achiri mupenyu. Aiwa vana vaMwari, hakuna kushata kuisa maruva paguva, asi zvakakunda kunaka ukambopawo mudzimai maruva achiri mupenyu, mwoyo wake wofara, wokutenda, waita basa murume wangu. Jesu ari kuti mukadzi uyu waita chinhu chakanaka mani, wagara azodzera muviri wangu kuvigwa kwangu. Imi hamusati makamboona kuti vabereki vedu vazhinji zhinji vose takamaisa pamafuneral policy vakasiyana-siyana? Vamwe vari kuNyaradzo, Moonlight, vari vana Doves, vari mumafuneral policy akawanda akasiyana-siyana. But vangani vabereki vedu vatakamboisawo pamamedical policy? Vashoma shoma varipo. Saka vanhu vanoita kunge vakafa zvekufa ndo zvakanyanya kukosha sterek. After all, ndombozozvibvunza kuti chamuri kunyanya koshesa imi chii? Kuti baba vavigwe zvakanaka here, kana mabenefits ari kuseri kwepolicy? Nekuti policy yoga yoga ka inozoita zvimari zvinozobuda kana munhu wazofa. Vamwe vari kutoita maprojects nevabereki vavo kuti kana baba vakafa, ende munondotsvaga the best vanonyatsozviita, vanatsobudisa mari yakawanda, ndo vamunotsvaka. Nditika kana vakafa vava vasvika pazera iyi, tokupai 10,000. Kana vakazofa vakadai, ende mari yacho iyoyoyo hatizoioni, tinongoona chete coffin, ndo ratinongogumira kuona, nebhazi motozorimisa kuti no, bhazi musatipa pamari yebhazi, chitipai iri mari tigone kuishandisa kunoko, nekuti vagara vafira kumusha, tichangovaviga kumusha. Saka mari yauri kutoita pakuvigwa kwababa vako ka yakatowanda kudarika yawakabvisa vachiri vapenyu uchisubscribe kupolicy. Ihwai vana vaMwari, hazvina kushata kuisa mubereki pafuneral policy. policy, asi zvakakunda kuya kunaka ukavaisawo ka pamedical policy. Vakagwara vopinda muthe best hospital, voatendwa nemabest specialist, zvimwe pada vangawana upenyu hwakanaka. Hazvina kushata kuti vavigwe zvakanaka, asi zvakakunda kunaka vakagwarawo vakabetsegwa. Ihwai vana vaMwari, ihwai vana vaMwari, zviri nani kushayiwa mari yekubva Joni kuuya kuzoviga baba vako, asi wawana mari yekubva Joni kuuya kuzoona baba vachigwara. Zviri nani. Usakoshesa zvakafa kudarika zvipenyu. Muka, Jesu ari kuti mukadzi uyu waita chinhu chakanaka, wagara azodzera muviri wangu kuvigwa kwangu. Chimbotarisa izvezvizvi, chimbotarisa imba inovata baba vako izvezvi. Tarisise zvakanaka. Vanovata vachiverenga nyeredzi. Haina kuti uswa hwacho hauna kutoisika zvakanaka, haina kupfirigwa zvakanaka. But chitarisa funeral policy yako yawakavaisa, tarisa casket yavari kuwana vachizovigwa vari. Compare value yecasket yauri kuda kuti baba vako vavigwe vari maririka. Inotodhura casket iyoyo kudarika imba iri kugara baba vako vari vapenyu. Hazvina kushata kuti vavigwe zvakanaka, asi Jesu ari kuti, aiwa, tarirai vana vaMwari, mukadzi uyu waita chinhu chakanaka uyu, wagara azodzera muviri wangu kuvigwa kwangu. Munokangamwa here Jesu achindopinda mumba maPita? Aipindirei mumba maPita? Aipinda mumba maPita kundorapa ambuya vaPita vaigwara nefivhiri. Saka anotovatora ogara navo, ovachengeta vari vapenyu. Usaita mukwasha anongobudikira parufu. Ende kurongeka kwako unozikamwa kuti wakarongeka stereka. Vanhu vose kukangofiwa ndiwo unotanga kufonegwa parunhare, kwaita rufu kuno mukwasha, kwaita rufu kuno mukwasha. Ende zvitinotozviziva, pavakwasha vose ndiwo unotanga kuresponda panyaya dzerufu. Hazvina kushata mukwasha, asi zvakakunda kunaka ukanyanyobatikawo vanhu vachiri vapenyu. Mukadzi uyu waita chinhu chakanaka uyu, wagara azodzera muviri wangu kuviga kwangu. Ihwai vana vaMwari, anotiye Job chapter 14, munhu akazvagwa nemukadzi una mazuva mashoma ekurarama, azere nekutambudzika. Unobuda seruva ndokusvava, unotizavo semumvuri haagari. Mwari vakamutarira munhu wose muganhu waasingatendegwi kudarika. Munhu unofa asati afa, chimboisawo value pahama dzako. Izvezvizvi kana munhu afa so, unoona vana mai vachirambira pacoffin, akabata akagukuchira coffin, kuzama kumudhonza. Munhu haabvi pacoffin, achibhabhaisa so, mufamba zvaka akawevha back, unopamira iwe. Mose munopera kutiza kuti mwanda, munhu awevha back, muchimubhabhaisa ari mucoffin. Ko madii mamubhabhaisa achiri mupenyu? Izvezvizvi paanobuda baba vachiinda kubasa, vanobuda kunge pasina munhu pamba. Mose muchingoramba muchiindirira mberi nekutsvaira so, muchiimba pamwe muchiimba dzechechi, muchiimba dzechechi, baba vachiinda kubasa munge musingavaoni so. Asi munhu azofa ndo pamaakuda kukisa chitunha. A kisa achiri mupenyu, achiri kuti ukakisa anoresponda, nokuti ndo zvinodiwa naMwari. Itira munhu zvakanaka achiri mupenyu. Haikuna kuita baba vanotevegwa nebhutsu kumusha, utozikamwa kuti ah, zvimakomba zvitatu zvakadhinda izvi exactly ndo bhutsu yavo. Hakuna umwe munhu ane bhutsu yakadaro. Vanomuka vakadhirowa ma11 11 vachivata parupasi, asi zuva rerufu ndo pamoda kuzondotenga maT-shirt, muchitenga masuits, movapfekedza kuti muvavige vakapfeka vaka suti yakanaka. Asi pavari kuvaka vata, vanovata vakafuga mazambi. And after all, munhu wamuri kutengera mablankets kuti mumuvige makanatsomufukidzira neblanket rakanaka, akafa nepneumonia, akarohwa nechando nekushayiwa chekufuka. Iwai vana vaMwari, ngatiriitirei munhu zvakanaka achiri mupenyu. Munhu akazvagwa nemukadzi una mazuva mashoma ekurarama azere nekutambudzika. Ende kutambudzika kwedu kwakasiyana siyana. Zvinokunetsai handizvo zvinondinetsa. Pane zvandinogona ndofanira kubetsera hama yangu, pane hama yangu zvainogona inofanira kundibetsera. Hongu zvakaitika sisi, mwamuna makapinda mumuchato asi mwana hamuna kumuwana. Iniwo Mwari vakandiwanira nyasha, ndakapinda mumuchato Mwari vana vakandipa asi fizi yekubhadhara kuchikoro hangu handina. Saka isu tinofanira pakutambudzika kwedu kusangana pakati. Iwe hauna hamuna munhu mwana anokutandadzai mumba kuti muwane mufaro mumba. Saka ino ndashaiwa fizi, saka ndokupeiwo wangu mwana mochengeta ikoko mobhadharirawo fizi ikoko. Pamatambudziko edu tobetserana tosangana pakati nekuti tose Tinosangana nematambudziko akawanda, asi ngatiitiranei zvakanaka tichiri vapenyu. Munokangamwa here Ruth? Akaramba akati, aiwa mai, mai hazviiti. Kwamunoenda neni ndichaenda nemwi. Nemhaka yei? Ti muchiri mupenyu. Saka nekuda kwekuti muchiri mupenyu, tinofanira kuitirana zvakanaka. Munofamukangamwa here Joseph? Kunyange madzikoma ake akanga amutengesa, kunyange madzikoma ake akambomukandira mugomba, akavachengeta pagore renzara. Nemhaka yei akavachengeta? Mwari vavamurangarira. Ati Mwari vakakurangarirai mukawanawo mukana mukagara Harare. Mwari vakakuwanirai mukana mukavhurawo kambani, kambani ikagona kumira. Isu takaedza dzedu dzikawa, imi mune dzakamira. Chirangarirawo hama dzako vachiri vapenyu, tora vanun'una wovapinzawo mabasa vachiri vapenyu. Izvezvi izvi kwangonzi kwafiwa kumusha so unonatsotarisa unatsoona kuti haa vanhu vandodyidzana navo pamabhizinesi kuti vanatsosvika kumusha kuri muchimiro chiya chiya hazvibudi zvakanaka hazvitaridzi chimiro chakanaka unongoti uchitongohwa kuti kwafiwa kumusha woona kuti munhu afa uyu mabhururu ose anototi adzike kumusha Zesa unotoifonera pasina awa magetsi anenge atove pamusha vanhu vatoti e eh, inga wanga wakarongeka shamwari wanga wakaisira vabereki magetsi iwe wanga usina chawanga wakaita nekuti vafa manje waakuzotya kuti hama dzako dzozoona kusarongeka kwako waakuda kugadzirisa ihwai vana vamwari itira munhu zvakanaka achiri mupenyu Pane vamwe vedu vasingatotauri nana baba vavo vakazotorera mai vangu mukadzi wechipiri handitombodi kana kuvaona baba vangu vakazodai aiwa mwana wamwari chengeta baba vachiri vapenyu pane vamwe vanhu vari kutochema izvezvi ko ndomuwanepi munhu wekuti bamunini ndomuwanepi wekuti bamukuru vari kutsvaka vari kushayiwa its a privilege kuti iwe utori navo vaitire zvakanaka vachiri vapenyu pazhinji kacho unozoona value yemunhu asisipo asi paanga aripo hauna kushandisa mukana jesu ari kuti mukadzi uyu waita chinhu chakanaka agara azodzera muviri wangu kuvigwa kwangu natsotarisa vana vamai vako Natsovatarisisawo zvikoro zvavari kuinda. Kaday school kari kumusha kausingatozivi kuti fizi imarii kekuti chero ukaita two years usina kubhadhara fizi hapana kana anokuvhunza kaday school kekuti ukaona ticha auya muclass for 30 minutes zuva iroro unopfugama ukanamata ukatenda mwari asi iwe uripo zvako wakagara kuborodale uye uripo zvako unototi ndiri kumhiri ndiri mhelika vakomana uripo zvako unototi ndogara kumandara ndiripo zvako unoti ndogara kublafiu asi vana vamai vachikwangwaya vachirohwa vachi, vachi nenda vari kumusha Ihwai vana vaMwari, ngatisabatikirei kana zvinhu zvazoshata munhu azofa. Ngatiwanikwe munhu achiri mupenyu. Vanganiwo vana veko wakawana a privilege, asi vangani vanawo vekumba kwenyu vanototi kana vakagara pasi vakadzamisa pfungwa dzavo voti dei vava vasiri mukoma ndisiri pandiri muzuva ranhasi voti dei vanga vasiri bamunini tisina kudzidza isu dei vava vasiri sekuru nambuya vakazotitorawo kumusha vakatichengeta dei makambani asina kumira voti dei vava vasiri bamukuru kamusi Kamusika kandinako kasipo. Mwari vakuropafadza, Mwari vakukomborera, asi vanganiwo vazosimuka nekuda kwako? Jesu ari kudemba mhani, oti mukadzi uyu waita chinhu chakanaka, wagara azodzera muviri wangu kuvigwa kwangu. Moziva kuti pari kuitwa izvi nemukadzi uyu vadzidzi vanopopota. Vanhu vanogona kusatoappreciata zvakanaka zvawaita. Munoona kuti vadzidzi vanototi aiwa, mukadzi uyu watambisa, dei tatatengesa tawana mari yakawanda, tafidha varombo, nherera, chirikadzi, zvose tavafidha. Havasi kuappreciata, but Jesu unoappreciata pane zvawaita. Vanhu vangasagona kutenda, asi Jesu unotenda. Zvishoma izvozvo zvawaita, Jesu unozviona. Nekuti vamwe takavabetsera vakasimuka simuka, vasimuka simuka vakatiendera negweseri, vakatanga kutaura zvakashata pamusoro pedu. Vana vana bamukuru nana bamunini, vamwe takavatora ka, ndobva vakatanga kuvhiringa pamba, hapasisina kuwirirana nekuda kwezvavakatanga kutaura. Havatidi, vakangochitorawo zvedu kuda kungonyepera nyepera kuti vaite kunge vanotifarira. Iwa mwana waMwari, vanhu pamukadzi uyu vakatotaura zvakawanda, but Jesu akaappreciata. Usazviitira munhu, ita seuri kuitira Mwari. Nekuti vamwe vana bamukuru takavatora tikavaunza pamba, but unogona kutozoona kuti ah, ko bamukuru vaya ndava ndakatora kuti ndibetsere, zvavakupinda mumudzimai wangu. Zvinoitika, munhu haaappreciate, but Jesu wakaappreciata effort yakaiswa nemukadzi uyu. Vanhu vanoita zvakawanda. Unogona kutongotora mwana woti inherera, rega ndimutore ndimuchengete. Zvinoitika kuti mapurisa anogona kutoti tsoma tsoma nemi asi asabudi mune zvinodhaka. Mapurisa anogona kutoti tsoma tsoma nemi akufamba achiba achiita zvakasiyana siyana. Munhu anogona kusaappreciata pane zvakanaka zvawaita, asi Jesu unoappreciata. Ndosaka Jesu ari kuti mukadzi uyu wagona, waita zvinhu zvakanaka. Iwai vana vaMwari, kana tingada kuti tiponeswe, ngatiitirei hama dzedu zvakanaka vari mukutambudzika. Ndosaka Jesu achizoti akati kune vari kuruoko rwerudyi, chipindai muumambo hwaMwari, mudye mufare, nekuti makaita zvinhu zvakanaka. Makandiona ndine nzara, mukandipa zvekudya. Mukandiona ndisina chekupfeka, mukandipa zvekupfeka. Makandiona ndiri mujere, mukandishanyira. Makandiona ndine nyota, mukandipa mvura yekumwa. Vanhu vanobvunza Jesu, takazviita rini izvi? Kukanzi pamaizviitira vamwe vanhu avo, maizviitira ini. Saka usaita seuri kuitira mwana wabamukuru, nekuti ukaitira mwana seuri kuitira mwana wabamukuru, unozotanga kuti ivo bamukuru vacho vaimbovepi, vakambodya mari yefizi futi, vapiwa mari kuti ndaimobhadhara, ndobva vakadya mari yefizi. Nhasi uno vakutambudzika, vakuda tivachengetere vana. Aa, kushaisha kwemunhu kwaakaita kare hakukontributi parubetsero gwaunofanira kuita iwe. Iwe ita rupande gwako, Jesu achakuropafadza pane izvozvo. Ndo choga chakanaka ichi chinozikamwa nacho mukadzi uyu chaakaita. Vanhu vachinongedza vachiti imhomho, anoita upombwe, vanhu vachimunongedza vachimutumidza mazita, mutadzi, asi Jesu ari kufara nemutadzi. Saka chero uri mutadzi wakadii, ukadzokera pana Jesu, Jesu anokuropafadza. Chandofarira nemukadzi uyu, anotora mafuta aaishandisa pabasa pake, ndobva amaendesa patsoka dzaJesu. Saka ndokutaridza kuritaya kuri kuita mukadzi uyu. Ari kuti ndaakuritaya pabhizinesi iri, ndaakudzoka kuna Jesu. Saka kana wauya kuna Jesu, wazvipira kutendeuka kwekurevesa, tora zvombo zvose zvawaimboshandisa uku, wozuya wozvitsveta patsoka dzaJesu. Kana waimboshandira vanhu uchishandisa machira, uchishandisa tsvimbo, tora zvose wozozvirasira patsoka dzaJesu. Kana waimboita zveupombwe, tora zvose zvawaishandisa ikoko, mvura dzawanga wakapiwa kuti uwane makastoma, mabhenguru awanga akapiwa kuti uwane makastoma, tora uzozvirasira patsoka dzaJesu. Ukazvirasira ipapo, Jesu unogona kukugamuchira. Wakatofamba achiparidza Jesu, achipembedza zvakanaka zvakanga zvaitwa nemukadzi. Saka kana watendeuka, hautendeuki woramba wakagukuchira pane zvawagara unazvo, unondozvisiya patsoka dzaJesu. Saka Jesu anofara nemukadzi uyu, oti waita chinhu chakanaka. Agara azodzera muviri wangu kuvigwa kwangu. Aripo here mumwe chete anoti Jesu ndibetserei, ndiwanireiwo nyasha, ndiitire hama dzangu, ndiitire shamwari dzangu zvakanaka vachiri vapenyu. Tadii tanamata tose. Baba vedu vari kudenga tokutendai nemukana wamatipa wokudzidza shoko renyu. Idi mukadzi uyu wakaita zvakanaka. Vakazama kukuzodzai mafa vakazvitadza. Pane zvatinogona kuitira, kuitira mhama dzedu, pane zvatinogona kuitira shamwari dzichiri mhenyu zvatisingazogoni kuvaitira kana vafa. Chitibetserai tigone kuitira hama dzedu, tigone kuitira shamwari dzedu zvakanaka vachiri vapenyu. Pane hama dzedu dzatinofanira kushanyira vachiri vapenyu, Mwari. Vamwe vacho takatobheja tikati hatichafi takavonana, vamwe tikabheja tikati hatichafi takataudzana navo, asi tibetserei Jesu, tigadzirisane, tivaitire zvakanaka vachiri vapenyu. Pane hama dzedu dzatofanira kushanyira, tibetserei tidzishanyire. Kune hama dzedu dzatofanira kubhadharira mafizi, tibetserei tigone kuvabhadharira. Pane hama dzedu dzatofanira kubetsera pamaprojects avo kuti vagone kusimuka, tibetserei tivaitire zvakanaka. Pane hama dzedu dzatofanira kubetsera vari kutambudzika neutano, vatofanira kundorapisa, tibetserei Jesu, tivaitire zvakanaka vachiri vapenyu. Chivai nesu mutikomborere tose ndiJesu tanamata nekutenda, amen. My faith looks up to thee, thou Lamb of Calvary. When human hope recedes, you are my hope. My faith looks up to thee, thou Lamb of Calvary. When human hope recedes, you are my hope. When sorrows loom on me, helpless I cling to thee. Help thou my unbelief. Remain my hope, even when I have set my eyes on high. In your glories I delight. When darkness rounds me mount, show me your light. Even when I have set my eyes on high, in your glories I delight. When darkness rounds me mount, show me your light. When sorrows loom on me, helpless I cling to thee. Help thou my unbelief. Remain my hope. Ooh. Wechitema upenyu hwake wapiweni, upenyu hwangu wechitema wafukwa newake uchena, ndofukidzwa neupenyu hwake, ndozoziwa upenyu wese, upenyu hwangu wechitema wafukwa newake uchena. Zvironda zvechitema zvadzama, zvakatsvuka, mweya unotya, ofufukidzwa nemwi Jesu, ndasunungurwa nemutemo, ndafukidzwa neupenyu hwake, ndozoziwa upenyu wese, upenyu hwangu wechitema wafukwa newake uchena, ndoda kuziwa rusununguro, Jesu andipa nguo chena, ndaigashira, yangu ndarasa, ndinopfeka upenyu hwenyu, ndafukidzwa neupenyu hwake, ndozoziwa upenyu wese, upenyu hwangu wechitema wafukwa newake uchena, ndodzorerwa neruforo rwangu, ndaruramiswa nemitenzi, ndaereswa neizwi renyu, ndozogashira mbiri yenyu, ndafukidzwa neupenyu hwake, ndozoziwa upenyu wese, upenyu hwangu wechitema wafukwa newake uchena.